Ndofunga murume wangu kuti ndichamuda kubva ndichitanga kugara naye aindishungurudza kusvika pari nhasi. Anogara achindirova every time. Ano dzimwe nguva kana achidondihwisa anondibatira mawepon. Pekutanga akambondibatira banga, kechitwo akandibatira foshoro, kechithree akandibatira mupini, kechifour akandirova nemutepe ndisina kupfeka. Anoti zvoni anoti kana nyangwe dzimwe nguva anongobuda achienda kusamura asina asina kana kuoneka achinoita 2 3 days aripo. Dzimwe anouya every time nguva zhinji anouya kuma 2 kuma 1 anosvika kuita noise tanga kutukirira wopota ndinobuda ndichinorara musango. Iko zvinozvi ane mumwe mukadzi nofunga kubva achitanga kutanga kuzviziva kutanga kwaAugust kuti akudanana nemukadzi wake ndopaakapedzera kutanga kurara mumba August akunopera ndobva azotora hama dzake ndobva ati ndakutora mukadzi wangu zvisati zvasvika izvozvo ndakasabasisi vangu vakabva vauya bva vagadzirisa nyaya akabudisa muromo wekuti zvoni inini handikwanisi kukudza handichakwanisa kugara nemi asi handikwanisi kudza kuti handikude kana kuti ndinokuda e, iwewo kana warwadziwa ndouchaona zvekuita ndobva tiunganidza hama dzake ndobva atora mukadzi wake ndobva tizvoni inini mai nyasha ndakwandichavabatira huku yemombe nezvandaita izvi ndobva ndazvitendera ndobva asumuka ndobva atokora mukadzi wake ndobva aenda kutsakare kuvabereki vake ndobva agara after 2 weeks akabva adzoka kumba kunotora hembe dzake dzanga asiya kumba ndobva adzobva aenda nadzo kwaigara ndobva atoda siya andihwisa abva atondibata pahuro akadotondidzipa abva anditi wakadzika midzi here unototi handibve pano ndobva adzokera kusakare ini ndoba ndikaenda nokwira kwasabhuku ndikati ana ndichanzwisa kuti murume wangu achiri kundida here kana kuti achiya achada nezvangu ndobva aramba kutongwa akati ini handitongwa nevillage ndoda kunotonga ndichanogara pasi pemhuri nevabereki ndobva ndaenda ndobva ndabva ati mangwana acho handei ndobva ndaenda kumba kwababa ndobva wataura baba vakati a ah, chigare zvakanaka wati kuda kuchiko makuhwa so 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 ndobva ati alright asi ndichazotora uyu tiende kwasisi vake ndofunga akaita 7 days andina kumuona kuya kumba after 7 days ndobva ndabuda ndichienda kwaiva kwamakuva kwatandi pakasaka achisvika bva nezvidhina ndobva ndadzoka ndanzoti anzi anga wauya ndobva ndaiti ini handichazvikwanisa izvi ndofunga takagara matakandokwana matatu banyasha havasi kunzwisisa ngendiende kupolisi ini handichada nezvake ndobva nditobetsera ndobva ndasvika kupolisi ndobva ndamhan'ara ndobva washedzwa ndobva zvanzi zvoni imimi chichi mukatongewa makagadzirisa here ndikanyorwa tsamba nasekretary ndobva wati zvoni akuda kumakuhwa chichi ndaita sakuenda kumba ndobva wakumbira rega zvikanzi chibudai panze ndobva ndasara ndobva ndazoshedzwa inini zvikanzi amai nyasha mukufunga kuita sei ndikati ah, ini handichada nezvemurume ndofunga anogara achindishungurudza every time but chingotanga kurohwa handichada zvimwe zvinhu zvaanoita zviri kunze kwemutemo asi ndechingonyarara handichada nezvake zvikanzi saka mamafunga kuita sei ndikati ah ini ndachida kuti tibatsirwe papfuma ndikati yandikashanda nayo ndigone kushiyaniswa because handingasimuke ndikisiya zvinhu zvangu ndobva ati zvona imimi saka ndikuona kunge makagumbuka boss mutaura muchichema ichimbodzokerai kumba mumbonyatsofunga mozodzoka next chitatu chichauya next week mozodzoka muchindudza kuti muchiri kuda kwamuri banya sha muchiri kuda kugara here kana kuti hamuchada shuwa ndofunga tichisvika kumba ndikabva ndati banyasha inini zvekugara nema handichada ndofunga mazvinzo zvataura imimi chimboende munonyatsofunga ini handichada asi pamwe makabata huku yamukambotaura iye kuti ndikakubatira huku ndinogona kuzora pfungwa dzangu nokuti ini shuwa handichada ndikutongomira chitatu chikakwana ndikutodzokera kupolisi chitatu chakasvika ndofunga vakauya vakabva vaenda kutsakara ndobva wauya one day after 2 days vaenda kutsakara zvikanzi zvoni ndobva wangosvika kurara hapana kana bonde wangosvika ngorara nehembe dzavo kwachena kusiyeni zvikanzi ndobva watanga kunditi ah chiuya ndakati ah inini imimi saka mwakunditi chiuya kunze kwachena saka mwaya kudii imimi maya nezvinangwa zve zvikandi ndaya kugutsikana kuti shuwa kuda kubatiwa huku here ndodati alright ndobva watobuda ndobva watoenda havana kana kudzoka kumba kwapera chitatu chasvika ndakudzokera kupolisi ndomusi wakatama kubva kuvabereki vavo vachiuya kuseri ndobva watsvaga imba panext door izvezvi kubva chitatu chinhu chandikabva ndauya kutora samoni vari kugara kunext door izvezvi kusvika pari zvino vana chikafu chaicho chaicho ndaito kubva nyaya dzitange ndini ndaitengera vana chikafu havaitombobvunza kana kuti vana vakadii kana kuti vaitei vakagara nemukadzi wakusakara vakasvika kuparadza chimwe chipfuyo changu vakatengesa mombe pasina chandinoziva ndikatozoshamisika mombe yakubatiwa ndikati kubanyasha mombe yase makatengesa zvikanzi handina ndakarendesa mukadzi wondo paakadai achiti banyasha amunyareremi mukarendese mombe diki diki yakadaiyo ndakabva ndasiyana nazvo kusvika pari nhasi handisi kutoziva kuti mombe iyo yakafamba sei. Handisanga ndati ini murume uyu kuti ndirambe chigara naye handichakwanisa. Une vana vangani? Ndine vana vatatu. Iwe une here chaunopikisa pano zvaukumwa nomukadzi wako kuti unomubata maweponzi unomushungurudza unoita zvese zvinoitwa ende iwe wakaroora hauna kana kumuzivisa kuti uchamubatira huku hauna kumubatira huku kusvika pari zvino nhasi ukumushungurudza ukamutora umwe mukadzi usina kumuningira pano here chaunopikisa panozouya kupomwa Ndikuzinzwa shefu. Nyaya idzi madzimambo. Ndikuzinzwa mama. Nyaya idzi dzakangotaurika but maitikiro adzene iye aringotaura achijamba jamba ndine kutaura Taura tinzwe. Kushuwa zvokunetsana paumba uku tichiroorana zvagara zvinowanikwa. Taura zvibudiso zvacho. Tinonetsana ndofunga mudzimai wangu ane hunhu hwekuti takaita kunge tinotaudzana edha kanyaya kemhamha. Anoshauda, anotuka zvokunge hamena mhino zvekuda kunge hamena mhino. Ini ndinotadzawo zvangu handirambi. Ndofunga nyaya idzidzo takadzitaura nasisi vacho varipo apa vachiuya ndobva ndazoitawo challenge yekuti pandikazokonza musikana wangu pandikazokonza musikana wandaida kuroora wanda kuti mudzimai wangu wandinaye pane zvavakutaura ndobva vasvika paextend yekuti vakanzwa makuhwa yavakanzwa muvillage vachitaurika yekuti musikana kudanana nemukadzi nemurume wenyu anobata mushonga in'anga chichi munokuwara mai ngwarai Amai Nyasha bwanditaimira ndiri kushopu uye ndakatogara kushopu kubva uya vakagumbuka vasvika ndokunga vasvika mushopu ini ndichitobatidza foja musikana yakagarapo vakasvika vakashaudha vakatukurira e muda kundiurayisa nechihure mungada nehure here chichi ndikuzinzwa nyaya dzenyu nyaya dzichatombonditi munhu mukapusa munyare ndati amai Nyasha siyanai zvakuita hande kumba makuhwa iyo zvakutorerwa zvavana kutoda nemunhu Ndatozviudzwa zvese nevanhu zvikuitika muno. Ndatichienda kumba ndikuwe. Ndaenda kuenda kumba shuwa ndati gare mushandi masupa rangu randaiwa wazotuma mwana ndatira kumba nemwana mwana achienda ndosvika kwandarwantira achisango andaona vana mai guru mukoma wemudzimai wangu vanga naye vachikurukura zvaikurukura zvanzi haa banyasha vakapusa nyaya idzi ndakatodzinzwa kudhara manje inini mari yavanayo 350 dautoipedza yese hausi kutotenga kana mombe iwe ndikanzozwa dautonoroora mukadzi wavo manje dautoidya yese ndakahwandira zvangu vandazobudikira munhu ndati ah, zvanga mitaura zvese ndandikahwanda ndinoona pandikubuda zvikanzi ha ivo ndakutaura ina ndinopamina ndidzenyaya dzenyu ndamaiakuita zvakaita zvakanzi ha mari yemanje ndikutoidya hapana chamuiwana iwe unonzi mukadzi uyu kana wagumba naye unobata zvinokuvadza Hayi izvozvo shefu inyaya dzekuti zvimwe kuwedzera pandikuziva ifoshoro kwete yekuti zvakaitika ifoshoro yekuti zvakaitika ndakaenda naye kudarweni manyasha ndobva ndanomutengera grosari ndati amanyasha ah, ndikumbira kunorera kudarweni ndibve ndichi pane pakati vagara Hapo wapokote kwa ah ndikati manyesi pamba pemunun'una wangu ndikati ah manyesi chibata foni hayi ndikumbira uchiwa ndoda mbuda magara domboona muimbi ndatochipisa bhani voita zvenharo abva ndaunganzvenga munenda bva ndachichisvika kumba watanga kundishauda zvokunditukira zvonga chichichi ndokunga mashaudhi vatanga siri inini bva ndaita ndamanya zvakuti asiri right iwe pawakati iwe pawakaroora mukadzi wako naye pari zvino Wakavazivisa here kuti ndinoda kuroora mukadzi? Eh, ndakavazivisa kana sisi wavo vanga varipo. Wakavaitira chii? Eh, chandakakwanisa kuita ndechekuti ndanga ndamuti manyasha zvekutukira zvekushauda siyana nazvo ndakukwanisa kubatira chi mombe iyi mhuyi asi ndoda kuti tigare murunyararo kuti ukashauda zvako zvenoise wakavabatira here mombe yacho wakavabatira here mombe yacho Ukawapa here mombe yacho? Mombe ndakavabatisa but asi ndakaudza hama dzangu kuti unhu hwake hwamunoziva hwekushauda unoita sei akaramba achiita noise akatadza kugara mombe yangu mombe yeyoito. Amai nengi vakoma vacho ndivakoma vacho akakushedza here akachipiwa mombe uyu nokutadza kwaakaitiwa? Havana kukwanisa kundisheedza, vakandisheedza tichiri kutanga kutonga mhosva yekutanga kuti ndonhau iripo pakuti bamunini vada kuroora, vakandirambira vakati ah hatisi kuda kuroora, amaiguru vari kundinyepera. Ndobva vataura vakati ah manje inini pamusoro penhau iyi inini handisi kuda kuroora. Tati makashedzwa here ava mombe vachitambidziwa kuti muchizwa chokwadi mombe vakapiwa? Havana vakandipindura kuti handikwanise kukupai. Imi munogara kupi imi? Nditsakaremo. Muri mutsakaremo? Eh. Horait, aiwa hapana chakaipa. Chero uyo asina kukushedzai, because anokushedzai mimi munin'ina wenyu, because hamushedzwe munhu. Munin'ina wenyu handidi ane mashoko yaanenge achida kuitirwa nomurume wake kana kuti vana vake, ndiye anotoshedza hama dzake. Kana asingadi anokusiyai achitengesa mombe yake achidya zvaanoda. Munomanikidze kumanika vanenge vane mhosva yei pakukushedzai? Hapana ka, ndangoti timubvisewo pakukushedzai. Kureva kuti uyo akambokusheedzai here uyu kuti imimi ndine mombe yandapiwa? Hamusa ah imimi hamusiri munopiwa ndati uyo akakusheedzai here kuti eh, ndapiwa mombe? Haana kakuratidza kuti haasati apiwa. Imi hamusiri munozopiwa munozotopiwa nouyu. Eh, so kureva kuti shuwa iwewe wakanga uchitaura nongodzwa kuti kana agara mushe ndomupa kana atadza kunzwisisa ndikumutorera ndomombe iri kukumba uko saka chava nhasi mukadzi ari kuti inini handichakuda nokuda kwaizvo zvekushungurudzwa nenyaya yekuti iwewe mombe wakamunyepera kuti uchamupa mombe yekuti ndikubatira huku ndakakutora mumwe mukadzi zvese izvo saka akuti inini kushungurudzwa ikoko kwaundiita inini ka Utyora kodzero dzangu ini hachada nozvako. Pamusoro imambo handisi kuzvipokana kana kuita sei asi kuti tisvitsane pakudaro kuti tizonzi inini handaiuya kumanda sei pakataurika mazwi emushatichisiri kudzoka kwokutongana eh. hanzi mudzimai ati hachakuda unoti kudii mudzimai wangu ndikumunda mama pataurika mazwi ayo ndakakumbira ndakati mukoma vanhu vese ndikumbira mudzimai unoziva unhu ndakumbira kuti gare zvakanaka zvinoizvisegazviiwe tetekera kana kuri kuti zvinoitika ndozvekuti kana vanhu madenda anaka eh. panoita kuzvigumbura handiti eh. asi chinozopomboza nyaya yake enda kupinda mubhedhuru nomukadzi wako handiti makuzvitaurira eh. ndozvinhu zvinokosha chete izvo zvati uyo haazoita nharo bcause anoita kuti mumba munomuwana zvineiwe hausi kuwanika Hausi kurara mukadzi uyu. Chikonzero chakasondichirega kuchitsanangura zvinhu vanoita discord ndosaka tiri kukuvhara saka iwe ufunga kwako kuti mukadzi uyu chaimucheresa moyo chii chokuti wamutorera mumwe mukadzi iwewe ndobva wamuramwa wachida kumukomenzera iye akavinga iwewe Paifamba sei ipapa? Pafambisa sei? Ndopandikutaura kuti anga andirambira kuti ndipe mombe hombe dhonzi kana usingade izvozvo ndakuenda kumba kwedu akaenda kuporisa ndinokumudawo nokuti mukadzi wako achiti ike ndikubvisa kadhonzi acho ndinoda kuzoshanda bozi ndikuda mukadzi wako mukadzi wako mambo shuwa kana kuna sisi wacho kana kune hama dzangu ndakutora kuti ah, challenge yangu ndite yekuti Ndipe chete mombe dzangu idzi two. Inini kana ndisingazvizivi. Iwe zvatanga tichifunga. Iwe chinotaridza kuti hauchada mukadzi chii? Murume. Next court. Iwe zvatinenge tichifunga. Vanenge ataura paya. Iwe ndaifunga kuti unoti ndiko kukanganisa changano. Ah ah, ndikuda kutsanangura mastatement futi. Iwe ukatotonga kuti saka nyaya iripo pamanzi next week iwewe chinoita kuti mukadzi wako aswe achikuona moyo tsvage yekoti yake next court mozouya zvenyu mamupa wouya nokupuro kuti anoita sei wouya wakarista pfuma yamakaita nemi nokuti pfuma haingadyiwe rimwe mukadzi ka mambo wouya wokupatsanurirai Iwe mukomana mira hako mira hako Iwe mukomana ndanzwa pachinzi panga pane mari yawange ichinzi 300 yange yakahwa imari yei yange ichinzi yawakanzwa vanhu vachitaura kuti tiparadze yese ngemombe iye saka iri kupi sofa akuirambira vanhu yakubhadhara vese kumakoti vese kana kubhori vese asi Mari yacho ndimenge makachengetedzwa. ndofunga mari iyi handidi ndobva mari iyo ndikati ah ndofunga kubuda kwawakaita havana kana kubva vatange kudana nomukadzi wavo havaitomboti kana chikafu ndinge makachengeteswa imimi ndiyo imwe yandaitenga chikafu pane imwe yandashandisa pane imwe yamashandisa iwe yako ingonayo wakazoita usi ndiwe wakatengawo chikafu kumukadzi ka usi aya pamari yakutoiziva mira nditsanangure yaraundisa mwana vabereki tisatongesiwa mheko uyu murume chaakurambiwa akurambiwa kuti haachagona kurara kupinda mubezi chete ndipano nyaya handiti yaramba achizonoraresa apa pasina nyaya mukadzi anokurara Woziva ukatotonga kudhara kuti zvakaitiwa mhosva indakuipa nokusakurara. Ende kurara ndokwakainga. Ambuya, moya next court, moya negupuro. Pane mashoko angada kukumbira kuvhura. Ndinokumbira kuti ini mari handinyepa iyoyi ndo yake yatosara. Asi uyu nekuda kwekuramba nekuda kuziva mhosva yake. Haakwanisi here kunditsvagira mari iyoyi ndiye wozondipa ndouya nesabhuku. Pamwe muchatononyengetedzana vakurara mese. Imimi mutsvagire gupuro nekuti mambo havadzoranise panyaya yekuti vanhu mukadzi ari kushungurudzana munhu achibatiwa for sure. Handidika munhu achibatiwa chidhina kana munhu achibatiwa kana mupini ipapo mambo havagone kudzora naizvozvo nokuti vakadzinga vadzora vakazopunzana vonzi chifika ndeya vakati dzoreredzanai asi vanhu vazopunzana kuda kwachifika ndeya handitika saka imimi batsirai munin'ina kuya nogupuro rokukupura muromo wake atsvage umwe munhu anogona kuda kuchengeta Taombera zvakanaka. Yakachienderera mupenjeredze. Baba chekureva imi revai titi simusikai kuti uone Ndine hanzvadzi yemusikana ari kutaura. So akatozwa ndakakwira dare ndozvaita kuti tisvike papi pano nhasi. Saka ndiri kuti mukwasha akatanga kushungurudza nzira yangu achitaura. Achitaura chimboti hayi ndozvinoita musha vachagadzisana zvichaita sei sezvo hanzvadzi mukoma akaenda. Nhasi zvazoratidza pachena kuti haachada chii hanzvadzi yangu ini ngatika. One zvazoita kuti atsvage gupuro amupe kuti murume achaita sei handichada nekuti aona kuti murume achaita sei haachandida. Two ane zvaari kumubatira zvinozoita kuti mangwana munofunga akafa handitika. Saka mukwasha uyo haana changa akaroora. Sorry mama. Right, uchiri ipapo, uchiri ipapo. Yava vari kuya nogupuro. Imi satezvara. Mangarai nyaya yenyu yokuti uya undipe gupuro rangu kudarira chifika ndeya. Pfuma yangu kwachifika ndeya. Kuti vachirambana, kurambana hazviri kuti pfuma haichabhadharwa, inobhadharwa. Kana kufirwa hazviri kuti pfuma haichabhadharwa, inobhadharwa. Kana murayabata izvozvi ka itoibhadhara izvozvo tongeno nyaya yepfuma pfuma nyaya uendai musi wa 27. Makanaka baba. Azvika. Ndokumbira kubvunza kuti mari yatakubvisira yedare achatidzosera here mukwasha? Atodzosera. Munayo izvozvo here mutokwira? Ah, panguva ino asina kurongeka. Okay. Saka imimi kana makwira dare imimi munogona kuuya muno makagadzira mari yake yaifanira kunge iye achiita sei nekuti kana imimi nyaya yasvika kana asina mari yacho imimi mobhadhara yobva abva ashangurwa pfuma yenyu imimi chikonzi cheda kutora Iwe uri kubata mashoko yatiri kutaura panapa unotobuda munomo wagadzirika zvataurwa naatezvara iwe usazviise mupfungwa tati chinhu chokutanga endai motsvaga 40 dhora pakutsvaga muchimudzorera yaakubhadharirai kunoko ndonguva yenyu yokunyengetedza 27 kurefu isi tsva hatigoni kukunyengetedzera ava atezvara havagoni kukunyengetedzera mwana wavo iwewe ndiwo unomunyengetedza ende uri kumunyengetedza ka uchibva wamupa tunhu ungataure kuti munganyengetedzana mari yako mari yako pakupuruzirana paya ndipo panodzora pfungwa dzomunhu Ende uchaona kuti mukadzi kana ukatoramba uchikondombera uchiti Uchaona kuti mukadzi wokaona gonera Tikutokupa zano iwe Kudenga iwe, kudenga kutoti mukadzi woujaya hwako wokupi kubatsiri mukadzi upi, saka kunoti wawa mukadzi anopanasa anokupanasira musha. Right. Kana musisawirirana pakutaura, chinomutonoza Kumuenzera. Izvozvi akutokurambaka kuti vamwe vakatomira vakutomuda izvo. Shamari. Wese ndakambozama, ndichambozama kudzoreredza kuti semhuri yangu, asi pamene vakandirambira vakati munondisemesa, handikwanise kurara newe, ndomashoko yavakatipindura. Ndichambozama kuti pamene. Iwe kana ukatadza ucheukire. Saka moya next to court, ambuya, moya next to court. Kana imimi huya makagadzirira avo hanzvadzi yenyu kana chichika, kana vano mari ngavakutsvaka kuti tire pamberi pamabusha mukadzi zvese. Mukadzi imi ngandiregerere imi dambudzana zvakanaka, handiti? Kana ndokunge imi muchiwirirana, asi imimi musi wa 27 uyai mukupurani. Kungozunza. Anoonaka imi mungotsvaka mambo wokupai kuti mititsvagewo vanokudai, uye wotsvaga wotsvaga wanomita sei. Pamusoro. Anokuda. Time dzedu manje takaimboraiwa. Saka zviyoyo. Pamwe wandodzoka wakudanana, bata. Chone dare. Muto. Dare izvozvi, izvozvi madaita munyama mbuya. Chibatana na Dai makura so mukono yakagarira kunenge so. Right. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.